ndinonzi Leny Gomo. Ndakaberekerwa paBikita apo iri under Masvingo province. Ndopandakakurira ndikaita my primary level yangu, secondary level, kusvika ndazogara muno mandiri best now muzvishavane, ndo mandiri kugara ndichiita zvemusic izvi zvandiri kuita izvi. Ini ndingati music ini ndakatanga 2020. I think 14 October. 14 October when I first released my first album titled Leny. Ndo album rangu ndikatokutanga irori randakaita 14 October 2020. Ndo kutanga music. Ndikati kumashure uko andiramboita zviya ndikati zvinomboita vamwe zvokuti unomboita kwaya kana kuti kuimba kuchechi, ukoko kwanga kusiri kwedu, hatina kugara tasvika neko. So ndakatongofunga zvekutongopinda mustudio ndisati ndatomboita zvokuimba. Ndikatongotangira pakutotanga album rangu iri ndichitotanga kutodzidzawo kuimba ndichitorelease album. Ndikati nini yakazoita hit song yangu chaiyo. Ndikati yatifambe muvanhu so far imbiri. Pane yandakaita naObed Chari inonzi Simba Rekunamata. Yandakafeature Obed Chari, komana wapaChegutu apa. Kozoita yandakaita naBethan Pasina Wako inonzi Rangarirai. So ndo ndingati masongs akaita kuti ndizonyanya kuzikamwa, especially kunyanya mulocal mwangu muno. Ndisingaziwo nedzimwe nzvimbo, handinyanyi kufamba kutera ndione kuti zviri kufamba sei, but I think I believe kuti yandakaita naObed Chari yakazama kusvika kwese. Ndingati mekaniki Manyeruke anondiinspire zvikuru, ndiye akandiinspire kutanga music chaiko. Inini ndichikura ndingati kuma 2017-18 ndaikafarira music zvokuti ndine group randaishanda naro riri muno ranga riri ma-upcoming artist but riri group. Saka vaiti vakaronga kuita music, so kana kuti event kana function yakaita maalbum launch like imwe iya yekuti maybe show, ndaifarira music. Saka ndaibva ndati ndoda kushanda nemi imimi pamaronga event yenyu, I will be there to support you. Saka ndaivatorera maartist. I remember 2018 ndichiita naManyeruke naAgatha Murudzo, ndo pandakazivana naMechanic Manyeruke. So vakauya kunoku vakaita album launch muzvishavane. Ndobva yafamba yanakidza zvikuru, ndikaenjoya music. Then group iri rakazoti kufamba kwenguva ndasingaoni serious yausava. Ndakanga ndabuilda relationship naMechanic Manyeruke zvokuti aigara achindibvunza kuti nemusic wapapi. Ndobva ndazoti no, inini handisi music, but chaitoitika paipa vanhu vataiita navo vaya ndovaitwa varidzi vemusic. Saka inini chandaitoita kutonakirwa nemusic, ndatongotorawo program revanhu, ndobva ndatongoisawo kamari kangu kuti show inakidze, since pakaita masupported artists, magreat ones, function inodi inofaya. Zvikanzi no, saka iwe uri kuronga kuti music zvongopera. Ndati no, handisati ndamboita zvokuimba. Ndinoda but handigoni. Ndobva mudarati no, enda undosvitsa message kuvanhu. Message yaunayo ndandoisvitsa, either kana wakona kuimba nyora mapoems. So ine ndiri munhu angani anofarira kuadresa. Saka ndakashaya kuti
which way method yandingashandisa kuti alright ndiparidzire vanhu, because I'm not a preacher, I'm not a pastor. Obamanyake ati no nokondoitaura whatever zvawaita izvozvo, but message ngaisvike kuvanhu. So ndopandakaita first album rangu. I remember ndatomudana mudhara ndikaita kamwe kasong naye kanonzi Anorwira. So ndakanzwa kufara kuti no, at least ndine mawords kana kuti mashoko andasvitsa muvanhu, inova yava aim yangu kubva pandakafarira music, because inini kubva pandakafarira music, that group ndakarifarira ronzi Spirit of Worship. Raimba masong ndingati ane sense kana kuti anobatika, anoterereka, ane udzamu, ane message. So handifariri music isina message kana kuti isina hunhu kuvanhu. So ndo music yandakabva ndangotanga kureleasa iyoyo. Ndinoda kutenda vanhu, ngati vandoda kutenda zvikuru music journey yangu. Chokutanga mafans anonditsigira, vanondisapota, vanoteverera kwese kwatiri, mafacebook page tiripo, Instagram, Twitter, YouTube channel tinayo, WhatsApp group tinaro, social media platforms starinoshanda it's Lenny Zuva, LENNY, Lenny Zuva, ndo stari kuma social media platforms edu. Email yangu iripo zvekare, leonardgomo@gmail.com. So ndo patinobatika. Saka ndinotenda kunyange vanhu vemugeto kana kuti vandaigara navo, ndine vanhu vandaigara navo muno mushana nemakwasha baloti 2 vainditsigira instead yokuti zvauri kuita izvi uri kutambisa mari, vaitonditsigira noti vaiti ano zvine future. Since ini ndaita ndichiti ndiri kuitira kunakirwa, but vaindisimbisa, because ndikataura kuti now ndo pandaukuona kuti maybe music ndatovamo. For the past 2 years it's even vana Obet Chari, vana Bethany pasina wako, ndaitoitira kunakirwa, ndaitonzwa kungonakirwa, ndasingazivi kuti zvinhu zvatiri kutoita izvi ndiri kuitirawo world kana ndiri kuitirawo vamwe vanhu. So pamwe pandaibhayisawo kana kuti pandairesha kusvitsa message kana kuti pandaifara kuimba sezvinofunga vanhu dei ndakadai, shukura Mwari pano rinotaura, vanodzvarira nyama vachacheka kuora. Muri papi hama dzangu, nekuti chamunodzvara ndo chamunokohwa. Shukura Mwari pano rinotaura, vanodzvarira nyama vachacheka kuora. Muri papi hama dzangu, nekuti chamunodzvara ndo chamunokohwa. Vanouraya uraya ipa munodira, vanofarira pfuma yenyika ino, asika hama dzangu rangarirai, chamunodyara ndo chamunokohwa. Vanouraya uraya ipa munodira, vanofarira pfuma yenyika ino, asi hama dzangu rangarirai, nekuti chamunodyara ndo chamunokohwa. Hama dzangu rangarirai, hama dzangu rangarirai, hama dzangu
machara